Ndamira pamberi pedara mambo mutasa. Ndamira pamberi pedara mambo mutasa. Zvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro mambo mutasa. Pamusoro makurukota akateerera. Nemi wese vakateerera. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndinonzi Matthew Bote. Nyaya yangu yakamira yakadai. Gore ra 2010 ndakapinda mumusha mababa Thomas Samhembere zviri pamutemo takatungamirirwa namunyaya ndichinobvisira pamudzimai kana kuti mwana wasikana wavo anonzi Epiphania Samhembere. Panowa ndipo pandakawigirwa kana kuti panowa ndipo pandisina kubudirwa pachena kuti mwana wangu ndakaripira zvinhu zvangu. Zvadaro 2010 iye musi wa 22 December takapuwa chipo chemwana mukomana. Panowa ndo pakatanga mbirumbiro dzacho. Takatanga kunetsana nemudzimai mumba takanga tamachongwe mairi hatichanzwisisani zvinhu hazvichafambi zvakanaka. Asi zvisinei ipapo chinhu chakatanga kundipa chenjedzo kana kuti kundiudza kuti munhu wauinaye uyu haasi wako. Munhurume akauya kuhope dzangu ndakarara. Ndiye akatanga kundiudza kuti shamwari, mudzimai wauinaye haasi wako, ndewangu. Iwe ndaifanira kunge ndatokuuraya ndisina kukuudza izvi. Asi zvisinei ndakunobaya mwoyo waThomas Mhembere kuti akuudze achakudaidza pasina mazuva matatu. Ende zvechokwadi zvakaitika saizvozvo. Runhare rwakabva kumusha kwaTezvara rukasvika. Zvechokwadi tikadzika. Tasvikako takauraya mbudzi ndinoimba nemwanakomana wari panapa. Tapedza mabiko tadya taguta. Mukomana anotinwire akabuda ndokuenda pamashopu. Mai nemukunda vakanga vakagara vakabuda mukicheni mataive vakagara panze pane mukina. Tasara ini nababa Thomas Samhembere vakatanga kutsanangura nyaya yavo. Vakati mukuwasha ndakudedza pano. Ndine kasikireti kadiki diki kandida kuti ndikuudze kandakaita mwanasikana wangu. Ndikati baba, zvakanaka ndosaka ndauya tsanangurai zvenyu. Baba Thomas vakatanga kutsanangura vachiti, zvaunoona mwanasikana wangu ndakamumisa kana ndakamuripira inonzi tsungo yemuzvarekadzi kuti azove mutongi. Asi mafambiro azvinoita akadai. Iwe mukuwasha ndakudaidza kuti ndikuudze kuti utame kubva kumba kwenyu uye ugarire pano pamba pano kuti zvinhu zvangu zvizonyatse kufamba zvakanaka. Mafambiro azvichaita ndeyekudai. Iwe vana vauri kuzvara ava nemwana wasikana wangu uyu havasi vako, ndevangu, machifi angu edunhu rinonzi Marigidi. Vakatiratidza kune dunhu racho ndokwa muchazofanirwa kunge muchienda muchinogara ikoko. Vasati vapedza mai vachinzwa zvichitsanangurwa vakawiruka nehasha kubva panze ndokuuya mumba. Vakatanga kupopotedzana nemurume wavo vakati baba asara, maudzirei mukuwasha nyaya iyi, manga musingafaniri kunge muchimuudza. Zvechokwadi vakapopotedzana. Paya ndikaona kuti semukuwasha pano kuti ndichadzivisa dziwa raambuya naTezvara zvichaita. Chokwadi takasimuka zvakadaro achingotukana ine mudzimai ndokudzoka. Asi nyaya yakandiremera ndikati kwete, zvandaudzwa nedambudziko randakuona mumba nemunhu ari kuya achindorotesa achiti shamwari mhuri yauinayo ndeyangu, ndo pane nyaya. Handina kuperera ipapo, ndakadaidzawo ndakanoudzawo baba vangu ndikati baba, ndo nyaya yandatambira kubva kwaTezvara. Chokwadi takazoronga nababa tikaenda tikasvika vakanotsanangura kuti zvechokwadi mwana wangu ndakamumisa inonzi tsungo yemuzvarekadzi. Sezvandakaudza mukuwasha kuti mhuri yauinayo haisi yako, iwe unofanirwa kuya uchigara pano kuti zvinhu zvangu zviite. Mafambiro azvinoita ndeyekudai. Pachabikwa doro, mwanasikana ogadzikwa parukukwe, iye murume ogadzikwa pachikuwa
hari yedoro yoiswa pamberi pemudzimai yokumikidzwa. Hezvo ive nyakatoto, muchengeti wemhuri, mhuri yako iyi. Hari iyo ichazosimudzwa yabva pamudzimai yochizopirwa iwewe murume kuchikuwawo. Ndo pakatanga zvechokwadi wana Jenasoro baba nababa Thomas Amembere. Ndinoimba pamashoko akabuda ipapo ainzi baba kana makamisa mwana wenyu nemusha menyu uye maakudza mukuwasha kuti uye ugarire pano, zviri kureva kuti mwana wenyu anga asingafanira kunge achibva papi pano. Vakanetsana zvechokwadi, nyaya ikaramba kupera, asi hazvina kuperera ipapo. Vakandimanikidza vakati aiwa mhuri inogarika nayo, asi munhurume aiuya achinditaura kuti mhuri haisi yako ndeyangu. Akataura akati tichapedzerana, mhuri yangu ndichatina. Zvechokwadi 2012 mhuri yakatinhwa ikaenda. Yaenda havana kuzvigamushira kuti aiwa mhuri yadzoka. Ndo pavakachisimuka vakachiti hazviperere ipapo. Iye anga ari mudzimai akasimuka akaenda kunondisungisa kukoti kuti ndimaintaine vana. Zvinova ndo zvimwe zvandasvika pano pamberi penyu, mambo wangu Mutasi, kuti ndimi muenzanisi, ndimi magadzirise. Ndiri kubhadhara maintenance, ndiri kubhadhara school fees pavana vairi avo vandakanzi havasi vako, ndeve zvinhu zvangu. Mambo ndo mamirire akaita nyaya yangu. Ndosaka ndaya pamberi penyu nemakurukota enyu nedare renyu kuti mundienzanisevo kuti ndinofirei mhuri iyi. Ini ndakanzi haisi yako, apa ndichibhadhara maintenance. Ndizvo here mambo wangu? Uya ari baba. Mai havana kuuya nekuti munhu wandaida paSamoni pana Epifania iye nababa wacho ndo wandaida. Kana mtu ameiya yoshi ndishi samembezi sandima yamakamira saka zvachabva panapa zvababa munogona kuzvipindura munodaira mukwashagara zvasunga wezvatida atida kumupedza nguva toda zvinhu zvekuti zvamunoziva mavataura kuti zvinoziva kutaura nemubasha izvi zvakaitika izvi zvakaitika ndinitochitangira tonotobatsirana sei. Taura here pamusoro imambo Mutasi. Zvese zvandichataura pano zvive zvechokwadi. Marani tungamiri ndokumbira kuti munditendero kutaura pamusoro imambo. Mukwasha wedu anoti Johani Amembere akamirira nafa Thomas Amembere. Johani Amembere. Pamusoro idaro ndakamirira nafa Thomas Amembere, ndakamirira hanzvadzi yangu yakanga yakaroorwa naMethibote. Ndakatsanangura kwese kwaita inini mazviri andinozviita ndeyekuti Methibote shuwa akauya mumusha medu kunoroora. Akauya nemunyai wake anova baba wake wainaye. Wakabvisira mari yavo isikadariki 500 US. Wakakumbira muchato, wakaenda wakanochata. Wakanochata kwese kwapedza kuchata wakanogarisana. Wagarisana kuya wakazvara vana vavo variko, mwana wavo wekutanga variko kuya. Wazora mwana wavo wekutanga kuya wakatanga kunoesana nemudzimai wari kubva kwavo ikoko. Mudzimai ashuya kumbaita kuti no, ndikutadza kugara nemurume, ari kuti inini ndoda kutsvagira umwe mukadzi. Saka inini magariro atiri kuita ari kunesa. Tikataiwa garai muriko mukwasha wacho, kana unomuudza kana pane zviri kunesa anouya tichitaura, kana kutuma unoenda kuna munyai kana unotaura wana tete wekumusha kwako. Ndozva kusangana nazo nemurume wake uyu. Akaenda kunoudza tete wake wari kumusha kwaanogara kunovakwana Botekoto. Tete wake wakati no, mukoma wangu nababa wacho ane hasha, vanoti inini munyaya dzedu musapindire. Zvadaro
tabva ipapapo tizoone mwana auya kumba, wakamuperekedza iye Mukwasha nababa wake, wakati tauya kunodzosera mwana uyu. Kachikodzero ndeche musina kana nanatete, nyaya isinombobvira yapinda nanatete. Tikanzayo isusu tauya kodzosera kuti ndine munhu wandinorota ndakarara. Saka munhu uya anotaura kuti mukadzi wengozi, mukadzi wangu. Tikati alright, kana zvakadaro zvinhu zvakanaka Mukwasha. Ngatifambe tiri pamwe chete tizive kuti ngozi yacho iri kubva papi, iri kuenda papi. Zvikanzi nawo isusu hatichakwanisi kufamba nemi. Isusu tangoya kusiya mhuri yenyu. Tikati alright, zvakanaka. Ndobva waenda. Zvadaro wadzokera kumba kwawoka. Right, wana wari kugara kumba kwedu. Mai wacho ndobva ati no, regai tiende kumaintenance kuti wana waende kuchikoro. Wana waenda kubhadharwa maintenance, waenda kumangara kwaMajor Street wabhadhara maintenance. After ipapo pakabhadharwa maintenance, takabva taona samanesi rakabva kwaMambo Saunyama. Tikati no, isusu tinotongwa kwaMambo Mutasa, atiendi kwaMambo Saunyama pa. Dai mawaenda kwaMambo Mutasa, tendochitaurwa naMambo Mutasa onzi endai kudarira mududikana kwaMambo Saunyama. Then tinokwasa kuenda iko. Kasi pasina izvozvo uko atiendi. Saka ipapo mazuva ndandisiripo, baba ndiyanga aripo. Wakauya nechisimba wakasvika wakanotora baba zvechisimba wakamisa mumota. Wakaenda naye. Tikafona polisi nekwa DDC kuti ndozvaitika kuno. Kana mapurisa aMambo Saunyama wauya kunotora baba kuenda naye kudare kwaMambo Saunyama. Wakasvika ikokoko wakanotongwa neMambo Saunyama. Zvikanzi isusu toda kuziva kuti mataura uri kuita kuti nini mukadzi uyu ane ngozi. Pane pamakafamba here naTezvara muchinzwa ngozi yacho yakabva papi. Zvikanzi hatina kufamba. Saka fambaika kuti tione kuti ngozi yacho iri kubva papi. Zvikanzi aiwa isusu nyaya iripo ndeyekuti isusu zvandinorota munhu uyu nemaintenance yakaiswa ina handifaniri kubhadhara maintenance pa. Zvikanzi aiwa naMambo Saunyama, iwewe unofanira kubhadhara mombe yababa nemombe yamai, because handiti wakuti mukadzi aushandi kufamba kwacho hausi kuda. Ndobva yapera yakadaro. Tadzoka tanogara futi. Watazoona samanesi rakubva futi kwaMambo Hata. Uko kwaSaunyama hawachadzoka. Rakubva kwaMambo Hata. Wauya futi mapurisa aMambo Hata nemasamanesi. Tataura kuti konyaya yakambotongwa Mambo Saunyama kai. Ende isusu kwaMambo kwamuri kuuya hakusiko kuna mambo wedu ba. Zvikanzi izvi munofanira kungouyawo muchingoedza seri. Tikati aiwa ikoko hatiuyi kusvika maenda kwaMambo Mutasa. Ndokwatinokwanisa kuenda kudarire kwaMambo Mutasa. Then pabvaita madays tobva tazoona mupurisa waMambo Hata achibva auya nemupurisa wake naye Mukwasha yeMatthew Bote. Zvikanzi tauya kuti tinobvisa guguro. Ndobva wasvika mushamedi tikati mauya kunobvisa guguro. Ndobva wasvika tikati guguro rechinodi tinotambira kuti imimi hamusisiri Mukwasha wepano. Ndobva wasiya guguro ravo, ndobva waenda kubva kwavo. Tabva tagara paya. Izvozvi paita futi mwana arida kuenda form 1 next year. Ndopatirikuona samanesi iri kudzokazve kuya kuti muri kudikanwa kudare kuno. Ndatenda Rambai makamira pane zvamataura muri tu varume. Pane hwana rundinyepera. Zviko zvamutaura zvese hazvisi kubatana. Uya utaura nenyaya yekuti ndakarota. After ndarota uchadaidzwa nababa. Ndobva ndadaidzwa nababa. Ndobva ndazoenda kwababa. Ndobva ndasvika kubva yembudzi vatadya. Baba ubva andisuma kuti mwana wangu ndakadai. But mimi pamakupa uye yenyu manje. Narration yenyu. Iyoyo pati kuti makaura yembudzi mukaita sei? Hapana. Baba alright. Baba akambodaidza Mukwasha. kwete ana kumdaidza. Ko azichidhakwa chakaenda kubva chikabuda vamwe vakasara kuuraya mbudzi nekuya mbudzi. Ndiya. Ndafunga ari kutaura ni asida handisiripo. Mamusiri. Ndosaka ndati nyaya iyi pamatanga nyaya. Ndati zvandichabvunza muchagona kupinda. Mukati muchagona. Ndi mukati mauya makamirira baba. Saka ini ndakakutaisai ndiri kuona baba. Saka ndikakubvunzai chinhu kandi expect an answer straight. Nguzo yataura kuti ndakazibva kwauri uyewo wake pamusha penyu. Andrew. Saka imimi hamusi makazvitaura. Kuti ndirambe ndichikumanikidzai kukubvunzai kuti
ndiwe wakataura izvi. Zvina zvinobatsira ndechiti waste time. Kozi muchangoramba muchiita hamuna zvamunoziva. Kozi nyaya yataura pane nyaya chaipo chaipo imimi mapanzo edu. Yegupuro is not an issue. Dari muno yegupuro is not an issue. Issue ndeyekuti uyu murume uyu ari kutaura kuti ndakaitwa mugariri kumusha kwenyu. Saka kana uri mugariri, what it means ndezvekuti une murume wako kare wawakapiwa, a spiritual husband. Wakapiwa kare, uri mukadzi iyeyo atori nemurume wake kare. Ende kakawanda murume anenge ari murume wengozi. Andizvo. Saka anogara mumusha haarogwi. So kana taakutsika dzedu dzichiwana, mukadzi iyeyo wana wese waanozvara whoever wazvara nawo, murume iyeye wana havasi wake, nekuti wana ndewengozi. Saka iwo chako kubaritsa badzi, asi wana havasi wako. Akamedzwa nyaya. Saka uyu murume uyu nyaya yake pairi ari kuti inini ndaakuendeswa kumaintenance kuti ndibhadhariswe maintenance yewana wandiri kunzwa natezvara kuti hawasi wako, wana wengozi. Saka unofanira kugara kugadzira ndibhadhira maintenance ingozi. Ndozvikuta wanechi nemurume. Asi iwo ndakuvhunza manje kuti zviriko here izvo kumusha kwenyu kuti uyu musikana uyu haarorwi, uri kunzvenga, uri kumhanya kuenda kotaura zvegupuro. Yes, gupuro, kana gupuro rakatoya, it simply means customarily hapasina marriage. Havasiri murume nechi nemukadzi. Asi pane chinhu chiripo chiri kuvadhonzera pamwe chete kuti oramba varipo vachionana wana. Ende chimwe chandinobvunza kuti muchato wenyu wamakachata ichii 511 wakachata 511 here? Regai nditi wakachata 511 here? Yes or no? Tikubatsire zvada kubatsira. Ipapo ndauti tsanangure mamusha 511 handina kuratidza because hauna bepa. Izwa shamwari, saka hausi muchato. Saka chigara ufanzi hauna uchato. Hakuna muchato unozi hauna pepa. Because inzwa ndosaka kune chapter chi i511 ni chapter 37. Andikaona. Ndio mapepa edu tone zvawo. Kuti une here chakachata pane zviri kutora 37 511 nechi. Hapana mambo. Shiripiti takatotanga musi wemuchato, takanzi takuchata, zvikatonzi nafata. Nhasi hamusi kusaina muchato. Muchazosaina, takachata muri muna August. Zvikanzi muchazosaina muna December. Ndo pandakatoona kuti ndo pane shiripiti racho matangira rakatoita. Hatina bepa mambo. Fata wakakuti uchazosaina muna December, ndifata wepi? Roma. Nekuti mazuva acho mambo pane zvaitochinjwa, pane zvaishandurwa pamapepa emuchato mazuva acho. Izwa shamwari, izvozvo izvi andika the marriage act yakaamendwa, anditi yakaamendwa. Saka kana kuchiitwa amendment iyo doesn't come into effect kusvikira yapera. It has to go through the whole process. It goes through parliament. Ichisa zvese kusvika yazonzi ichii wamutemo. Anditi paunonzi wamutemo ndo paunotanga kushanda. Hautangi kushanda usati wamutemo. Saka kana fata achitautazi tinombomira kuti usaine because mutemo unoda kuchinjwa. Makambozvizwepi? Saka iwewe pache zvako sagweja seiwo ngosakai nemwewo kuzveva nongunyumuka unozwa chata wozwa ipepa munhu washaka kuchatisa unombochatisa here? Ndi marriage officer in the first place. Aiwa, saka marriage officer must know this. Inini ndiri panapa ndakatrenwa izvizvi kuti marriage officer. Handiti asi handisi kukwanisa kuzviita izvozvo because pane chimwe chinhu 1 or 2 chandakamirira kuti chitanga chaita ndozotanga kuita basa rangu. Asi I am now a trained marriage officer ndakagara pano. Asi handitangi kuita basa tisati ndaitwa ndakagara zvinhu zvinofanira kundiita. Ndosaka ndakamira. Asi uyu kana agara ari marriage officer achitochatisa wanhu. Chakakutadzisa kuti akupe tsamba chii?
Iwe wachata? Igore ripi? 2010. 2010. Wakachatirepi? Roman Catholic Mnyanga. Roman Catholic Mnyanga? Patona witness? Walipo. Mukadzi wako akatopfeka gauni? Akatopfeka. Akatopfeka gauni? Pamberi pekereke? Pamberi pekereke. Wapedza wabvonye matsamba? Pandapedza. Ndakaona ndito kuti nyaya yako yakangoshatira payakaita sei payakatanga, because handisati ndambona munhu anoti akachata iri mukadzi aipfeka nerinda woenda kuchechi wasvika wopedza wochata woziva tikupi tsamba tichazopuwa tsamba muna December. Angamutaurira mufundisi wekuti amendment inenge ita through by December ndiani? Handika December wakasvika? December wakasvika? Wakapiwa here? Wakavhunza here? Because 2010 ka taane 15 maDecember. Achimupenyu here pastor? Chimbotanga kana ugomupenyu ka ndikutomuda mumwe mundani. Because tinokwanisa kutomubata nemhosva yekuwa bogus in marriage office. He's a bogus marriage officer. Hakuna marriage officer anochatisa munhu asikamupi tsamba. Because right now marambana muri mufanira kugura muchato. Because ukazvitarisa bambo gupuro chete rega is not enough mutermination yemarriage. Andikaona zviro gupuro rega is not enough, because wakaita iwe wakabatanidza chiwanhu ndiwo chedu chawakaita chigupuro ichi ndiyo customary marriage. Customary marriage wakazadzisa zvecustomary marriage. Asi ko iyo yeRoman Dutch law 511 haina kugurwa kai? Izvo wakachata wona zvawakaendesa gupuro wakagurei? Kuzi vanhu kana varamba rakafanira kugura muchato iwe wakagurei? Pasina chekugura wakagurei? Saka which means pamakachata ranga riri drama mamutombotowa i drama. Iko kusaina kwacho kwambosaina wewe? Hapana, right. Anyway, asi iyo haisiyo nyaya basitati tikuvhurawo maziso one kuti kana wanga urifunga kuti wakachata bamba waona kuchata, because iyo idisadvantage kune mukadzi, idisadvantage kwauri. Why? Because right now mukadzi uyu kana muchato pasina anything to show kuti makachata, she cannot claim anything from you. But now dai anga akabata muchato aikwanisa kuclaima something from you, but now that hapana chinhu, hapana. Mese muri two makafamba rwendo rwemuchechi. Andrew, saka takuchenda panyaya yemaintenance, because ndo pane chii, ndo pane the bond of contention, kuti uyu chiri kumurwadza kubhadhara maintenance kuwana waakaudzwa kuti hawasi wako. Tatikumbira kubvunza kuti mukuru weri wasamhemberi wakati kuuya kwamaita makataurirwa here nababa kuti zveshuwa mukunda kana kuti hanzvadzi yenyu imi haifanirwa kurowa pese pakaunganwa paitwa zvembudzi hamuna kuzvizwawo baimi? No, it's okay. Imimi is right. Isu tingaera nyoka negawe. Baba hapo hake. Asi muridzi wenyaya yacho uri. Sekuru hamuna zvinoziva. Saka mudare munhu mandouyawo. Asi chamuri kuziva chaicho hapana pachinokwanisa kubatsirana. Saka garai pasi. Iwe mukadzi simuka. Ndiwe muridzi wenyaya. Handika wanga wakagara wakateerera ukazwa zvese zvazvikutaura handiti nyaya yedu waizwa handiti kuti nyaya yedu tinotizive kuti baba wakataura here zveshuwa kuti iwe haurorwi
kana uda kuroora uyu murume achida kuroora iye anofanira kunge achitama kumba kwake achiuya kogara kumba kwenyu kwawanga uri kuzi iwewe wanga wakaromberwa kuti uzoite ishe. zvese zvatichataura ishokwadi pamberi paMwari. Ini Epifania taura hako. Ini pandakatanga kudanana naMatthew takadanana kwegore nehafu. Handisina zvekuziva kuti wakandanana gore nehafu. Ndiri kuda kuziva pane chii, pane nyaya yedu. Baba wenyu hana chakamboduza. Hamuna kubvira mamboenda kumba kwenyu kuvara wambuzi? Hamuna? Hapana mbudzi yakambouraiwa. Kuenda kwatakaita kumba takatoenda nababa wake achinoti taane mari achiti igupuro iyi. Baba bharira apa gupuro ino. Ndobva watora mari yavo wadzoka navo vatazobandese kumba kwavo. But rakazoya last year muna April. Ndopakazoya negupuro abva kwachifara. Right. Saka gupuro rakatambirwa. Imimi izvo zvinogara kwasamemberi. Alright. Isusu tinoda chokwadi. Hatidi kunyepewa. Ndosaka ndataura kuti ndowedhigo pakati penyu muri chupa narunyeka. Pana sitaura chokwadi. Saka inini I expected kuti iwewe seuye ndiwe person ari panyaya, ndiwe uri pakati penyaya iyi, ndiwe waifanira kutiudza chokwadi. But ndikuona kunge iwe haunawo chokwadi. Une zvaurikuwanisawo zvausida kutaura. Aiwa ndichikuwanisa ndikutara chokwadi. Nyaya iripo ndeyekuti Matthew aiti ndiri kurota nemurume achiti mukadzi wangu kutarenyi achindishusha. Ndapazwa pekurota ndapazwa. Saka iye aizwa Epifania. Epifania, nyaya yangu haisi yekudii, yekurota. Umwe ati ndakarota ndichitaura nomwe murume achiti mukadzi wanawa ndewani? Ndewangu. Mukadzi worugara naye ndewani? Ndewangu. Uchadaidzwa after 3 days natezvani. Akazodaidzwa. Paakadaidzwa pakatouraiwa nechii? Nembudzi. Mukwasha muri kudya mbudzi nesadza. Handizvo? Baba wakabva wapinda mukwasha achiuya kuno ndikutaurira kasimochi secret. Kakati mwana wangu ndakamurombera kuti azoite chii? Ishe. Aita ishe, iwe unofanira kubva kumba kwako uchiuya kupi? Kuno. Mubva maenda kutsungo ndokwamuchadii? Kwamuchawakira. Asi wana wamakazvara nechii? Neuyu awasi wako, madzishe angu. Andizvo zvataura here munhu? Andizvo? Right. Saka kana zvakadaro manje, imi muri kuti zvese zvataura nemurume kuti akadya mbudzi kumba kwenyu mukati kunyepa, baba mai akazozi akabva kunze abva azwa kuti baba wakubeura gure. Akauya akapopota kuti sei makutaura chii? Mukwasha uyu. Munoda musadii? Saka uyu uri kurota uyu. Pakataura nyaya yekuti ndiri kurota. Akati akafamba mumaprofiti. Ubwe kumaprofiti andinoenda kuti ndati zvaari kuti akaita paumba zvakaitika paumba penyu. Hapana chakamboitika paumba pedu. Hapana chakaitika. Baba na mai wani. Right. Saka ini zvandina kuita for now. Nyaya ye-maintenance. Iyoyo handikwanisi kupa decision nhasi. Because kana pasina nyaya yekuti wanawa ndewe ngozi, it means kuti baba unofanira kuchengeta mwana wako. So she's justified kuenda ku-maintenance court kuti uchengete mwana wako. Saka iwewe nyaya iripo manje ndeyekuti uprove iwe kuti wana ndewakwera, chienda ku-DNA test. Yonoprova DNA test kuti wana ndewakwera. Izwa kana yaprova kuti wana ndewako, handiti
it means that you have to continue paying maintenance yewana because you are the biological father. Andikazwa. Asi uri muprocess yekuita izvozvo chiramba uchita maefforts ekuprova kuti although being the biological father wewana, the actual and spiritual father of these kids ndeuyu. Saka tried law inoti chi, it is the duty of the complainant to prove beyond reasonable doubt kuti zvaari kutaura ndochokwadi. Harisi duty redare to prove kuti mwana ndiye ngozi. Asi iwe ndio unofanira kuti prove kuti sei uri ndiye ngozi, because already isusu chatokwanisa kubatsira nacho ndechekuti takuenda out of our way, because isusu techidoti kana tatanga nyaya iite sei ipere. Tichatuma wakomana wangu idare kuti wauye kuna baba, wogara pasina baba, wotaura nababa mese muripo. Chandoda kunzwa kuti baba wakazvitaura here izvi kana kuti baba haana kudii. I need to prove kuti pakati penyu tsotsi ndiani, munyepi ndiani, mbavha ndiani, ashandisa dare rinoreva nhema ndiani. Titesa ndizvo. Then tadaro iwewe nababa muri two, you need to prove kuti iwe ugutsikana. Hatiendi kun'anga yako, hatiendi kumapostori yako, hatiendi kusvikiro rako. Kana mawirana nababa munofanira kuenda mese kusvikiro riri independent rokuudzai chokwadi chiri pamwana upi uyu, because bambo hope here ihope, zviroto zvimwe zvacho zvinoroteka, zvimwe zvacho hazviroteki, zvimwe zvacho wanakirwa hako waya good meal wobva wafuka good gumbeze unorota zvakanaka. Asi ukadya sadza nemavheji asina mafuta wobva waenda kurara futi mugumbezi riri kunhuhwa, nothing good will come out of that. Saka chiroto ngachirambe chiri chiroto. Let's prove kuti chiroto chako icho ichokwadi here kana kuti. Saka takuda kuti iwewe nani natezvara pari kuuya wakomana wangu, iwe nababa wako nehama dzako, iwe nehama dzako, wouya panzvimbo, woenda pana baba, motaura nyaya yemuti pana baba, mowirirana. Then kana iwo if you insist kuti nyaya izveshuwa yakataurika yekuti uyu mwana mukadzi wemumwe, then mochibatsirwa nechiwani kuti chokwadi chikude pachena. Asi maintenance unokontinua kubhadhara. Why? Because usakabhadhara uchasungwa, ende kana wasungwa nedefault handiti dare rinoira rina masimba ekuti sei ekukudzikinura, because rarimwe chiro dare rinomwe mutemo handizvo. Then chimwe chacho anofanira kufunga futi ndechekuti iwe ukada kuramba kubhadhara maintenance ko ukazozviprova pamberi apo zveshuwa zvanga zvikutaura zvifeki, wana ndewako, asi watodestroya life yewana kudaro, unozomira sei? Saka tiri kuti isusu nyaya iripo ndekuti for now just believe kuti wana ndewani ndewako, and continue paying my school fees until proven otherwise. Andizobamba because chimwe chiripo futika chanduti ramba uribhadharawo maintenance handisi kuti pazozi pane mwana itiminde wakayabota remunhu wakayaba bota wakayaba. Saka the fact yekuti wakayabota pakabuda mwana chaakunetsa chacho kuti iwe urungoti mwana asi wako, asi bota wakadii wakaya. Ini ndinongoti handizivi kuti pawakayabota
pakabude. Asi defect yekuti wakadini wakakambura orange chimbochengeta zviripo kusvika iwe wazoprove kuti hazvisi vanhu andizva for the sake of the kids. Because wana wafana kutambura, because wana chawana nyaya wana apa chauri kuziva chaicho padii. Asi ndiri kuti nyaya idzo ndedzinozoda kuite, asi pamwe pacho pandikuda uchidzoka nhasi nditsvagirewo nhamba dzemufundisi akakuchatisa weRoman Catholic. I want to talk to that Roman father. Ndinyatso kuzwa kuti chakanyatso kuitika chii, because maitiro akaita pandiri zvirurewa kuti that man acted under instruction. He had an instruction yanga apiwa kuti chingota asusapetsana, because hakuna munhu anonzwa chata. Vanhu vakabvisa zvipo, mukatoya zvipo zvacho, mukatoya zvipo apa notsamba. Right, anyway, chiendai muite zvandataura. Then wakomana ari kuenda kuendiani Mamboriva, munoenda nani? Josephat Mamboriva, muri 3 baba. Piwa madetails ya muenda kwa ishi Mbembele. Mugoenda lini? Because I want these people to be there. November nengra idare. Musangana paishe Sambembele, mukwasha na baba, mwana, mkurore na baba. Ni one or two other people. No komana wakutoya issues. Kuti nyaya iva yatoita sei. Iva yatoita tizoita svika pano. Asi mufundisi wakudzoka musi weTuesday ndokuda nhamba yamufundisi. Kana achiri mupenyu ndokuda nhamba yamufundisi. Because mufundisi ane zvokunditaura. Yes. Sorry, mambo wangu. Yes. Nimepimwa pale panda kumvisa mambo. Pamati iwe semkwasha. You must prove it beyond. Nepamati mchatuma makurukota enyu uya uko. Ndinoziva kuti mune kuno kudare kwechivanhu. Idzi nyaya dzechivanhu handitika. Ndinovimba mune vanhu wenyu pane pamamboti hauendi kunganga yako, hauendi kumuprofita wako. Mimi ndinovimba mune vanhu wenyu. Timu rezinata. Ini ndosaka ndati chekutanga first step I want to prove kuti pakati penyu muri 2 ari kundinyepera ndiani kuti zvawataura kuti zvakaitika ndiro ndizo kuti zvakaitika here andizvo. Saka the purpose yegathering ndikuti endai mosangane newakomana wangu muri paishe ndiye kuita sei is information gathering yekuti tizwe kuti zveshuwa zvawataura munomu zvakaitika zveshuwa here. Then from there now takuchikumbira manje muri 2 aiwa no kuti muprove kana matadza takupai munhu anokuita sei anokubatsira. Ande saka Tuesday nguwa